Drewmas media yakanyanya Drewmas media yakanyanya Bafea fea iwe Bafea fea iwe Gare gare taking you to another level Gare gare taking you to another level Urukai mari baba Muture mutoro norema Urukai mari baba Muture Tinokukwazisa iyi muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rimwe zuva rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba senguva zhinji ndinofamba naSogostina utini Yapila unjani Andrew Amina ngishamba ngiyakubona siyalibingelela muri yeZimbabwe ikuhlangana njalo namhla selingelinye ilanga elamigama ngothando intombazana ingeyako class kumancube zuva ranhasi tauya nevanhu vakuru mumusambo wegospel music musambo yechitendero kwete musambo yebute tati yechitendero amen Urukai mari baba Muture mtoro norema Urukai mari baba Muture mtoro norema Inyasha kuva nombereki ivo vasina vachatura kunaniko inyasha kuva nombereki yowe glory ongo muri yeZimbabwe nhasi tina Pastor Haisa macheni yebo muri yeZimbabwe namhlanje siku another level kodwa sihamba phela silo pastor engumhlabeleli njalo uPastor Haisa asenguva dzese muri yeZimbabwe tokurudzirai kusubscribe kuDrewmas media. Drewmas media taking you to another level. Ishe Jesu muribuwe rangu oh ndimi Jesu muribuwe rangu oh muribako rekuhwanda zita rangu ini ndinonzi riri pachitupa Lawrence Mujeye Haisa Lawrence Mujeye Haisa ndiro zita rangu ini kanorondo kangu kwandakabva nako ndakaberekerwa paSilveira Mission apo ndo pandakaberekerwa asi kanorondo kacho hakananyatsoti nakei nokuti baba vakandizvara namai vakandizvara ndakangozoti ndakurawo paSilveira Mission kwakuchizotsvagurudzawo ndichifamba ndichikura kuti zvakambomira sei zvimwe zvinhu zvacho hazvina kubuda zvakanaka asi ndinotenda Mwari kuti wakangondida zvakadaro kusvikira Mwariwo andipawo nyasha ndatorwa navamwe mai vanonzi mai Magaisa Mr and Mrs Magaisa varipo zvavo mai vangu ndivo vandakazogara navo mumasvingo umo ndichibva nekwaChipangai ndakambokaya donje inini kuChipinge kwaChipangai ini ndinorangarira ndo pandakatendeuka gore iroro kuma70s uko wandaifamba naye anonzi Vamanono ike zvino vaBishop Taticho tese manje paBraeside Church apo Sayoja Church ndo wandakakura na ndo wandakatanga kuziva ndatendeuka ndine makore 12 ndatendeuka kuchechi iyo iyi yakunzi Sayoja nhasi unoyu kudhara yanzi chechi yekuchema nokuti kwanyaya kuimbwa nzimbo idzodzo vana huyai mose taiti tikaparidzwa kuti Jesu wakaroverwa pamuchinjikwa misodzi awa tatoda Mwari zvatotiitira asi ndechikura kudaro ndodzokera tiri paSilveira ipapapo pandataura kuti pandakatendeuka kuma70s uko muchechi iyo iyi Mwari akangozondipawo nyasha ndechikura kudaro ndo pandakagara namai Magaisa ndo ndakazojambiswa grade 2 negrade 3 noda kuti zero racho risingachanditenderi kuti ndiende uku
paDon Bosco School, ndabva nepaSilveira, ndati kurenu. Zvichibva ipapo pandakagara namai Magaisa ivava, ichi chokuimba ichi chaingovamo nokuti ndichiri mudiki ndiri paSilveira mission ipapapa, ndichiri mudiki taimba dzimbo dzeCatholic, saka taita mirara yemichindwe yaye. Ndichiri kurangarira imwe song, imwe kambo kataimba kanotiko vanhu vazhinji vakatakura masanze emirara vakachingura mambo vachiti hosana. Ipapo ndandiri maoko amufundisi Chemvumi the late, akazoshaya zvake, akati accident nemudhudhu akashaya, ndiye akanditora achindi adopta ndisati ndaenda kwamai Magaisa uko kugara naye. Saka ndakumasvingo chiya chokuimba chiya ichi chakaramba chichikura, Mwari achingondipa nyasha. Ndo pandakazoita form 1 yangu, handina kuzoita hangu chikoro chakati ndinoda kuti zvainetsa mararamiro acho. Inini handina kufunda zvangu, asi Mwari akandipa hake nyasha. Saka chipo ichochi chokuimba ichi ndinoona kuti ndiMwari akafadzwa nazvo, kuti ndimushumiro ndine changu chokuimba. Kusvikira nhasi unowu ndichiimba kudaro, ndo Mwari paakandidana kubasa rake ndine 16 years ndamumasvingo, kwakuuya kuAmphik Bible College, kwakutoita chikoro changu chiya kwakupedza. Saka baba vangu vozvemweya baba kuti ndokuchita mwana wangu wakatsonga, kuti ndikupe sangano hazviiti, asi ndaona chipo chiri mauri chokuimba, ndakuendesa kuevangelism department. Saka ndokwandakachizoenda, ndopandakasangana namuvhangeri wangu wandakashanda naye Paul Sangweme, takashanda tese kwenguva yakati rebei. Apa ndaita zvokuimba ndopandakatanga kunyora nzimbo, Mwari achingondipa hake nyasha. Asi tiri ipapo mubasa raMwari ndine zvimhinga mupinyi zvandakasangana nazvo muupenyu. Izvi handidi kumbovanzira vateereri, vanoda kuzviziva kuti Haisa uyu wakabva nekupi wakafamba se. Yanga isiri nyore, handisiri mutsvene ini sevamwe vanhu. Satani akandirwisa kumarriage, kuroora kwangu kwakashupisa. Satani ndo paakandibatirira ipapo pamarriage, asi ndinotenda Mwari kuti mashure marriage yangu isina kumira zvakanaka, Mwari akazondipa nyasha akandipa mudzimai wakanaka unova iye wandinaye kusvikira nhasi uno, anonzi Agnes Mujeye. Takatosiya senemuka yekwa akazvarwa. Saka Mwari achindipa nyasha kudaro, ndine nzimbo dzakawanda Mwari dzaakandipa. Ivo vana burukai muture mutoro, vana Jesu murubuwe rangu, vana nguva yakakwana handirambi ndinobvuma. Pandinoti miedze ikauya ndaitoimba zvimwe zvezvinhu zvandairarama, ndinoona miedzo ikauya ndichaikunda, ndinobvuma handirambi. Ndine miedzo handirambi, ndinobvuma handirambi. Inini nguva yangu ipapo ndaitoratidza kuvabereki kuti anokwanisa nguva yangu ndiye Mwari, ndiye anokwanisa nguva yangu. Asi ndichiri mupenyu, zvauya zvimhinga mupinyu ndinokunda. Handina kuda kuita sevamwe vaunongonzwa vamwe amwa poison, azvisungirira. Munhu ngaakunde, asi kuti ukundeka unoda kuva naMwari, unoda kunge wakaponeswa. Saka Mwari akandipa nyasha zvikuru. Ndineke zvinezvi dzimwe nzimbo nyuwani dzandinadzo, dzandinokumbirisa ameno ndingaita sei, nokuti vanhu havasi kuziva kuti zvendiri kuririsa. Ukadziendesa uko kuti dziridzwe, nokuti vanhu kuti vazive kuti kwaane nyuwani kunge dzaridzwawo. Ndinotori nechikumbiro kumadj kuti dai vachindiridzawo nyuwani kuti vanhu vazive. Ndine imwe nyuwani iri kupisa inoti mazuva ekurarama panyika, mazuva
ekurarama panyika. Mwari wangu ndipeiwo nyasha, ndive chikomborero mazuva ekurarama panyika. Ndiri kurwisa kuti ndiwo chikomborero kuvana vaZimbabwe, kune wese wandakakanganisirawo. Aiwa, 2023 ndoda kuva chikomborero. 2022 iyi vandakakanga ini shungu dzangu kuti ndiwo chikomborero kumunhu wese. Ndo zvainotaura rumbo rwacho irworwo. Ndine imwe futi song yandakanyora ine album inonzi Pasi Rino. Ya, Pasi Rino iyi pane nyaya mumashure ndechiona zviri kuitika muupenyu hwokunamata Mwari neusiri hwokunamata Mwari. Pane chinhu chandakaona neshamba kuti hakuna munhu ari mutsvene panyika ineyi waMwari here. Ungabva waita mutsvene tsvene waMwari here. Saka rumbero runoti hakuna mutsvene pasi rino. Ndizvo zvandakaona. Kuenda kuchechi kutsvaga utsvene. Vese vanoenda kuchechi hahusi kuti utsvene, kutohutsvaga utsvene ndo zvainoreva rumbo rwacho. Asi mucheki mukuru Jesu uchauya, mashawi nerukweza ndo pazvichaonekwa. Mupepeti achauya iye Jesu. Saka inini mukurarama kwangu handina munhu wandinotya kunze kwokutya Mwari. Handivhundusirwi. Ndoona vamwe vanhu vanotokanganisika vanzwa zvimwe zvinhu, aidha kana kuvaprofita, kudzin'anga, zvinongogumanisa musoro. Inini Mwari akandipa nyasha dzokuti nzimbo dzangu dzese ukadziteerera unoona chinhu chinokubatsira manzino. Ini dziri kutondibatsirawo. Serumwe uru rumwe rumbo runonyanya kundiitira zvakanaka rwandakanyora runoti El Shaddai nganamatwe, nganamatwe Jesu ishe ponesi wedu, anotirwira hondo dzose ndiani Jesu ishe ponesi wedu. Vanovimba naMwari Masiya yowe. Oh glory. Nezvifanira kumanziro dzenyu dzakawanda maitokanda ikako. Aiwa, rupawo zvakangoitikawo musiwo ndiri mustudio ndanakirwa ndobva ndangoti glory, ndobva rwatoita rupawo ndakanda nakirwa ipapo. Pane pamataura kuti hazvina kufamba zvakanaka mumarriage menyu. Takaona zvakare manewspaper papi zvaingobuda. Chii chakanyatsoitika? Ya, ndose zvandataura inini kurwiswa. Ndakandiri kwaMutare izvozvi manje unoyu. Ndiri kwaMutare ikoko ndakabatikana panyaya iyi yokuti musikana uyu wandakatanga kubvisira rovora. Munongozvawo zvokubasa kune zvakawanda zvinoitika mubasa medu rechifundisi. Marriage yangu iyoyo musikana iyoyo yakapwanywa naSatani. Pakaitika zvisina kumira. Ndatopedza zvese, ndatova ne15 kg dzangu dzerice dzokuti tichitochata, nokuti kuchechi kwedu unenge uchitarisirwa kuti ufambe zvakanaka. Uchatewo ndokunzi now waroora zviri pamutemo wechechi. Nokuti mutemo wechechi nemutemo webhaibheri zvinhu zviviri zvakasiyana. Saka ndakatoshamisika ndiri kwaMutare ikoko pandakaenda kudanga mvura. Asati izvozvi bvira marriage yepa yakaparadzwa nazvinhu asati aroorwa. Zvinorwadza. Asi Mwari akandipa hake nyasha. Saka zvimwe zvinhu mubasa raMwari umu muchifundisi chedu, ini ndiri kufunga kuti vafundisi ngative vana baba. Inini hapana munhu angambondi mandakapinda nawo mamakaoma neshamba panyaya yemamarriage iyoyi. Saka unongozivawo newspaper rinotaurawo, vanyori vanenge vachinyorawo nepavo vachiti zvokwadi inosiyiwa. Umwe wandakambotozobvunza journalist akati tikanyora tisingashatisi zvinhu bepa redu haritengwi. But ike zvino izvi ndiri pano deno kuri kuti zvaitaurwa nepepa zvinhu zvandairarama, handifungi ndingade ndichiri mupenyu.
asi chandinoziva vanhu vanopindwa naSatani kukanganisa. Ini ndakatsungirira nazvino Mwari ari kundipa nyasha ike zvinezvi. Kana paine munhu anodiwa muZayoja ndini, kubvira kuvafundisi, maoverseer, maDPs, naivo baba vangu baba guti, ndini munhu anodikanwa muZayoja manje kupfuura zvandaiveri. Asi kuti ndisvike ipapo ndafanira kukunda izvi. Noti vazhinji vamwe vanotosiya chifundisi, vamwe vanotozviuraya kana zvanetsa. Asi nini ndakati awa ndinokunda naMwari uyu. Tochidzokera pamhanzi yenyu, muchiti mimi kambo kamakatanga kutsikisa imimi kuti muzozikanwa kunzi kuna Pastor Haisa ndekapi? Kambo kandakatanga kutsikisa album inonzi Uchava Mufaro, ine kambo ikako kanonzi Uchava Mufaro. Kane nhorovondo kambo ikako, ini dzimbo dzese Mwari dzaanondipa dzimwe dzacho ndaiona zviri kuitika mubasa nemataisanga. Song yekuti Uchava Mufaro ndakainyora mumashure ndadanana futi nemumwe, ndingangoti tasati tadanana ndakarongerwa kuti ndirare nemusikana awaindirongera vacho ndo vandinoshanda nawo. Ndokubva ndazviona kuti ndo zvandarongerwa Mwari, ndobva ndipa nyasha, ndobva ndapukunyuka patrap iyoyo. Ndopandakati Uchava Mufaro kuvatsvene vachakunda. Uchava mufaro kuvatsvene vachakunda, zuva richadzima, mwedzi wotsvuka seropa kana Jesu achionekwa. Uchava mufaro kuvatsvene vachakunda. Unoda kukunda zvakaipa, zviripo wokunda. Saka ndo parawakabva rumbe irororo. Iye zvino zvinoda kuti mundiudze kuti rabva album iroro kwakazoya ripi, muchingondiroera 1 pe. Rabva album iroro ndo pakauya rimwe album inonzi Vakaropafadzwa, ndo ina Jesu murubuwe rangu iyi. Ndo ina Jesu murubuwe rangu. Ipapo pana Uchava Mufaro ndo pane song imwe futi inonzi Chivi Chinourayisa. Ndakainyora iyoyo ndiri kuZambia. Edzi isati yatenderwa mazuva ayo kunongedzera munhu waitozwi unosungwa. Saka munhu watakaparidza iyeye anga aine mukondombera, obva ataura, ndobva tamugamuchidza Jesu. Akataura achiti iye handitombozivi kuti ndakarara nevangani vakadzi, kuti nditi akandipa chirwere chindiani handitombozivi. Ndobva tamugamuchidza Jesu. Techingomupedza kumugamuchidza Jesu, achibva aenda kuna She agamuchira Jesu, ndo pakabva rumbo rwekuti Chivi Chinourayisa. Saka Vakaropafadzwa iyi ndakainyora mumashure. Ndine vafundisi vandakashanda navo vavhangeri. Ndakaona Mwari akandipawo nyasha iyo Vakaropafadzwa yacho ndaisimbisa kuti hama dzangu kusvikira nazvinono zviri nani kuti ufure muna Mwari pane kufa kunzvimbo dzinonyadzisa sedzimwe nyaya dzatakambudza kuti varohwa nemagetsi vachiita upombwe. Dzakambobuda nyaya dzakadaro, abatwa nemudzimai wamuru. Zvinonyadzisa izvi. Chivi Chinourayisa. Pane rumwe irworwo ndingafanira kuti rupote rwechiridzwa nokuti runodzoreredza nokuyambira. Mwari dzimwe nzvimbo dzaanondipa dzinoyambira. Techibva ipapo pana Vakaropafadzwa ndo patakauya pana Burukai. Burukai uyu, Burukai Mwari Baba, muture mutoro unorema, idzo nherera dzichautura kunaniko. Pane zvakanga zvaitika neshamba. Mutoro nherera dzichautura kunaniko. Iwo mutoro unorema, uyai kuna Jesu, muture mutoro unorema, uyai kuna Jesu, muture mutoro unorema. Burukai Mwari Baba, muture mutoro unorema. Pandakanyora rumbo urwu mumashure sezvanambokuudzai kuti
mumarriage mukuwana kwangu Satani akandirwisa. Ndinomwe ndakazodanana naye. Saka ndokubva aonawo akafunda kupfuura ini. Kwakuti haachadi, saka akazomiririrwa nevabereki vake. Inini manje vabereki vake vacho kwakutouya nemari necheki zvikanzi mwana wedu tinomira naye kunyange zviite sechero ari rongo chero chii tichamira isusu tine mari ende hautigoni malawyers tinotenga. Ndichiri kurangarira iyoyo nyaya iyoyo ndokubva ndati inini ndobva ndanyora katsamba kandakavanyorera kuti handichadi anything kubva kwamuri, ngazvipere zvakadaro. Handina shuwa, handina munhu anondimiririra. Iwe wamirirwa nevabereki vako. Saka imimi Mwari chiburukai muture mutoro uyu. Uyu ane vabereki vamumiririra, inuko vasina. Ndo pakabva rumbo irworwo. Saka mumashure zvese izvi zvandinorarama ndichiona kuti kune vamwe vanhu vari kurarama izvozvo. Uye ipapa ndada kuti vanhu vazive kuti kokuturira mutoro ndiMwari chete. Mwari ukaenda kwaari nokutenda ukapfugama nokutenda kuti anokupa nyasha, anokukundisa zvechokwadi. Saka ndo pakabva iyeyo, burukai Mwari Baba muture mutoro unorema. Ndo vapazouya imwe album futi ndinobvuma. Nguva ikakwana apa ndanda kusamaraisa kuti aiwa miedzo iya zvandakapindana nazvo handina marambiro, ndinobvuma. Ndabvuma zvandakapindana nazvo, asi ndichakunda. Miedzo ikauya ndichaikunda. Umwe nomwe ane miedzo yake. Umwe nomwe miedzi yedu zvatosangana nazvo muupenyu zvakasiyana siyana. Izvozvizvi ndanichitaura neimwe shamwari yamai Haisa ari kuMozambique, akasiyiwa nemurume mufundisi. Aona, saka muupenyuka. Saka tachimusimbisa ndichiti iwe namatira pana Mwari. Kana warambwa nemurume chifungo taona zvirina nekupfuura iwewe, haasiri Mwari akuramba. Batirira pana Mwari. Mwari anokupa nyasha. Saka kunda. Saka miedzo inokundwa. Ndo pana ndinobvuma ipapo. Pana ndinobvuma ipapo pane imwe futi song yandakaimba. Iyo ndakaimba muchirumbi nechishona. NdiMwari anopa upenyu panyika ino. NdiJehovha anopa upenyu panyika. Ini ndinotenda kuti kurarama kwandiri kuita uku hakuna umwe munhu ndiMwari. Kwete vadzimu sezvinotaurwa, kana kuenda kudzin'anga kana kundopiwa tunhu. Vanhu vanopiwa tunhu tunovapa matambudziko vachifunga kuti vapiwa zvinovarapa, asi Mwari anopa zvakanaka. Ini ndakaparidzwa Jesu mupenyu. Hakuna here vadzimu? Vadzimu chinombonzi mudzimu chii? Handirambi kuti zviripo, but chinonzi mudzimu chii? Ndevedzinza rako vakashayika. Right. Kuna kuti munhuka akaita senini handitika. Saka ozopinda pachinzvimbo chaMwari pakai ari munhu atofawo nenguva yako yakanzi naMwari. Midzimu haina matwa asi inopirwa. Iko kutopira iko maringe neBhaibheri hatitotenderwi neBhaibheri kubvunza vakafa. Bhaibheri rinoti vakafa havana chavanoziva. Unopira uchiti kudini? Bhaibheri handiro here rinoti kudza baba naamai vari vapenyu seumwe. Hatina kupaona ipapo pakazonyorwa vari vapenyu. Aiwa, rinototaura iro baba, kudza baba namai vako. Saka unonzi uwe akudza wafa here? Ini ndiri mufundisi. Zvandiri mufundisi ndasangana nenhau dzakawanda pafiwa. Ndokupa muenzaniso woumwe. Afa vamwe akati aiwa ngatiende kun'anga, ngatiende kuvaprofita tindotsvaga chakaurayama. Ini samufundisi ndikatomira pakati ndikati musati maenda ndikurambidzei. Pane here akambobvunza mushakabvu kuti unonzwei, chii chiri kukunetsa? Pasina. Mozoda kutsvaga
kuti hama yedu yakafanei musina kumubvunza ari mupenyu kuti uri chii chiri kukunetsa, auoni kuti hazvina nematuro ese. Oko muri eZimbabwe tiri muka muchirongwa another level. Nhasi uno tina Pastor Haisa. Ndofunga nhau yata say masquerade say tongoti mawindi to the world. Mamona ka windi asikopindira. Nhau yatangwa iyi inhau yandaona kuti inotoda kuti kukushedzai toti vechivanhu apa imimi vemasvondo apa tombonyatsonzwisisa kuti chiiko chinonzi mudzimu, sei vechivanhu vachida, sei vekudzisvondo musingaide. Rega ndikutaurire chokwadi, tine dzimwe tsika dzakamutswa dzakatangwa navanhu zvandakaona mumashure mokuongorora ndichitsvagurudza muupenyu hwavanhu. Sezvakaita paumba pangu ndinogona kuisa mutemo paumba pangu wokuti wese kana ari mwana wangu na 6 o'clock unofana kuva pano pamba. Mumashure 6 yachaya takutonetsana mutemoka. Saka asi mutemo uyu ka wakatosiyana wemhuri iyo. Wakasiyana nemhuri iyo. Saka vamwe vanhu vanotora dzimwe tsika zvavo ivo vozviisa kuvanhu sokuti tsika dzedu hanzi dzechivanhu. Unonzwa chinzi dzechivanhu dzipi dzacho semenzaniso unonzwa chiti chisi hachirimwi. Ukada kuongorora kuti chisi hachirimwi itsika dzakangotogwa kusarima nokurima hapana zvazvinomboreva, asi unoda kuti chitsidzo chavakatenderana kuti musi uyu senzira yekuti vanhu vambozorora kushanda nokuti munhu mutema haazorori. Asi Pastor ndikubate ipapo ndichida kunzwisisa kwamuri kuti alright kunamata kana kuti zveBhaibheri hazvina kuya here nevanhu, because tichitarisa kana iri history yedu zvakauya nevarungu vachiuya neculture yavo ichipinda mutsika dzedu. Imimi mati kuchivanhu chinoitwa nevanhu of which isusu tanga tagara tine zvedu ava vachibva vazouya ndokunamata kwakutakureva mazuvano. And then the other thing and then chida kunzwisisa ndeyekuti why vekuchechi muchinamata muchiti mwari waJacob, mwari waDavid, mwari waElijah, of which imimi muchiramba kuti mudzimu wababa vangu, mudzimu wasekuru vangu. Right. Rega nditange nenyaya yawabvunza yekuti chivanhu chedu nezvekwamwari. Ukarirava Bhaibheri, Jesu haana kunzwa navarungu. Ukada kunyatsoronda history yeBhaibheri, maAfricans ndo vakatova involved pana Jesu, kuroverwa kwake nokutambudzwa kwake. Saka nyaya yekuti Jesu ndo varungu, mapoliticians vaida kuvhara kuti vanhu vanamatire padzidziso dzavo dzinopesana naMwari. Alright, ndoda kukubvunza mukunda wangu, munhu akasikwa nani? Akasikwa naMwari. Saka ungagozonamata mudzimu munhu mupenyu aifamba panyika instead yekuti uyu unamate iye Mwari wacho akasika munhu. Aiwa, mudzimu haunamatwe asi kuti zvinonzi mutisvitsire ihai rake kusvika kuna Mwari. Hakuna zvakada zvinokarira Bhaibheri rinoti ndiedzei mimi muone direct, kwete umwe munhu ndo panorasiswa vanhu ipapo. Mwari anoda kuti tiyanane naye, kwete kuti pave neumwe munhu akaita seni ndozofa ndozi ndamudzimu wokwaHaisa ndosvitsira ava. Hakuna zvakadaro. Asi nini nyaya yangu iri pakuti kuti tizorirava iro Bhaibheri rakauya ranga rauya nevarungu, ranga zvinyorwa zvanga zvatonyorwa nevarungu. Vasiri varungu vakauya neBhaibheri. Ukarirava Bhaibheri rinotsanangura kuti rakafemerwa, vanhu vakanyora Bhaibheri vakafemerwa nemweya waMwari. Chiri chiGiriki ari maIsraeri, rudzi rwakasanangurwa naMwari. Saizvozvi zvanditi uri cameraman, ndivesere vari cameraman, you specialize nezvozvo. Saka kune vanhu Mwari vaakasarudza, sokusarudza kwaakandiitawo Mwari inini ndobva andidana kubasa rake. Saka Bhaibheri harina kuuya nevarungu,
iyayo mapoliticians vanenge vachida kutwista vese muhonde ndakaiona hondeni vese vaita against zvinhu zvokwamwari vari macomrades vakapera kufa. Alright, saka varungu vakaritranslate handiti. So how then do we know kuti vakatranslate the correct way sekunyorwa kwazvanga zvakaitwa nevakafemerwa because ndo vakauya naro kwatiri kuAfrica? Right. Bhaibheri kanchiti rakafemerwa ka ivo vakatranslate mukufemerwa kwa vakarinyora sezvazviri. Harina kutombotwistwa. Hapana panombotonzi Bhaibheri ndeva. Bhaibheri ndikubatei kamuromo pastor. Bhaibheri ndo rinotaura zvakare kuti kana sikakangasi ndi Mark 1 Luke 1 anotaura kuti zvimwe zvakanyorwa zvakaonekwa zvimwe zvekunzwa saka sei tichida kuvimba nezvinhu zvekunzwa. Ndochitokubvunza iwe uriwo kwaNeshamba kaiwe baba wako ndiani? Zita rawo here ndo Neshamba. Ndiye Neshamba. Pawakakuzvara iwe waivapo? Pavakandizvara ndo vakandindodzisa panyika. Ndo vakakuindisa panyika. Wakazoudzwa kunzi uri kwaNeshamba ka unositambirire zvoti uri kwaNeshamba nekuti tinoramba titeera ivo baba vakazvarwawo nababa vavo kusvika tasvika baba kaNeshamba vapenyu then isusu tiri kunzwa Bible hativazive vanhu vakauya naro asi zvababa vapenyu mwari waIsraeri. Ava panonzi mwari waJakobho mwari waIsraeri ndiwo vanhu rudzi rwakasanangura rwuri mubhaibheri. Ndivanani vanhu ivavo? Vanhu vadzimu ka aiwa havasi vadzimu havasiri vadzimu. Okay muri kuti imimi here imimi munhu weganda jena haasiri munhu. Aiwa tasiyana neganda jena. You are black uyo ari white but wese ari chi munhu. Mwari wakasika munhu Bhaibheri rinoti Mwari wakasika munhu nomufananidzo wake whether akadini mufananidzo wani wake waMwari munhu. Kana pastor mati weganda chena munhu weganda dema munhu saka waita kukoshesa veganda chena tichiti ana area tichitadza kukoshesa ve because vanhu nekuti vanhu ndo vemubhaibheri ka. Saka area ndiani? Area munhu wechipikirwa zvakafanana neni handiti kezvone ndinonzi Haisa. Kana mukaona makuchizonditi makutora nzvimbo yangu inini makuchiisa pana Mwari zvashata. Vana area ndeve sungano handitika inenge iri sungano yakaitika naMwari nana area kushandiswa kwawo naMwari saka irespect inoitwa nevanonamata nokuti vakarava nezvavo vakaona kudavira kwavakaita kuzvinhu zvokwamwari vachiteerera Mwari zvakafanana naAbrahama vanonzi baba wokutenda. Whosoever is going to believe and walk in this faith asingadai automatically atova nerupawo watovawo umambo spiritually wokwamwari. Saka zvichireva kakuti mimi pastor mukafa nhasuno isusu vanenge vasara katikasara hedu tichiteedzerawo matsimba enyu semunhu waMwari kuti vaifamba zvakadai vaita zvakadai tichitoremedza kuti Mwari pastor Haisa tinenge tichikanganisa here. Good. Inini sezvandapotaura pakutanga ndoda kuti vateereri vazvizive kubva nhasi handisiri Mwari handingavi 100% perfect. Nditori munhu kana mechitotevedzera zvandaita iri mutotora zvakanaka zvandakararama kwete zvakashata izvozvo zvinondiratidza manje kuti ndiri munhu mototora zvakanaka zvandakararama handitika motevedzera izvozvo zvandisina kuita zvakanaka saipapa naitaura nyaya yemarriage kuti ndakashungurudzika haisi nyore pandakapinda napo motevedzera izvozvo kwaiva kurwiswa kwangu dzaivo hondo dzandaisangana nadzo. Tiri kufamba tese zvakanaka but nyaya iripo ndeyekuti tiri kuteedzera zvakanaka zvamaita handiti tichiti nzira iyi yavakafamba inogona kutitungamirira munzira yekuenda kudenga nekuti munenge maifamba munzira yakanaka kungoita zvakanaka handitika kana tichiti kuita zvakanaka ka kukopa zvinhu zvakanaka hazviro ndo zvakunditungamirira kuenda kudenga iwa chinoendesa munhu kudenga kugamuchira Jesu sashe nomuponesi wako wosiya zvakaipa handitika wobvuma kuti shuwa akafira inishe Jesu wacho yeye wozozadzisa nokubhabhatidzwa nezvimwe zvakadaro wochifamba manje mukururama wechirava Bhaibheri zvinotarisirwa semunhu agamuchira Jesu asiya zvakaipa semuenzaniso
umwe wandikakupa bhaibheri rinoti samwai asi risavira zuva makadini makatsamwa. Handitika kuda kuti nditori munhu wenyama anopota achitsamwa, asi Mwari akanditsamwira inini. God of mercy akangonditsamwira kuti andifura kuti handichararami. Saka ndopoonona mutsauko wangu naMwari kuti Mwari ane nyasha nesu dzakanyanya hatingatombomidza kunyange ndiri kamwari kadiki ndine mufananidzo waMwari, asi handisviki pakurudo rwaMwari nekupa kwaakaita Jesu iye Mwari wacho kuti arowere pamuchinjikwa achifira zvakaipa zvedu. Nhasi uno tiri ngorarama munyika vasingadi Mwari nevanoda Mwari vari kungopiwa upenyu hwakafanana naMwari, asi the judgment day shall come. Asi pastor munoyera chii? Ndinoyera shiri, hungwe, maruka, chasura, chamamase, ndamuro chabwibwibwi, mutisi. Mutupo chii? Shiri, hungwe. Munoudii mutupo kana musina rudzimi? Right, good. Izvozvo panyama ndo kudzinza rangu kumutupo, asi pamweya handisati ndichiri ikoko nokuti ndakagamuchira Jesu. Asi hazvirevi kuti kana munhu akunamata Mwarika wakutora hamba dzako dzeropa and so forth. Hama dzeropa dziripo, asi pandakupesana nawo kana vakuda kuita zvimwe zvinhu zvinopesana nezvandinotenda zvandisvitsa pano kuda Mwari chete, handiteereri zvinhu zvakashata ini. Handibhelieve munhu kuuya kwandi kuti Haisa zvakuwira izvi, seumwe akambouya kwandi Haisa unoda pane zvinofanira kugadziriswa, zvese zviri kuwira izvi pane zvinofanira kugadziriswa. Kuchivanhu hakuna zvakadaro. Hakuna zvakadaro. Munhu umwe nomwe ane miedzo yake, ziva izvozvo. Mumwe nemumwe ane zvaanosangana nazvo, asi unotarisira kukunda. Ike zvino nhasi uno kutaura chokwadi pamberi paMwari, vana vangu vese Mwari vaakandipa handina kumbomwa doro, handina kumboputa ini. Saka ndiri kusiya kuvana vangu legacy yezvinhu zvakanaka, kwete legacy yezvinhu zvakashata. Seumwe nhamo yandakaenda vafa baba ipapo, zvakabuda umo zvaityisa. Unokusiyirirei vana vako zvinhu zvakashata? Zvinhu zvakashata, hama dzangu ngatisiyane nazvo. Tide Mwari. Alright, ipapo ndiri kupanzisa zvisingaite, but chivanhu is not the way yamafunga, nekuti imimi pachangoti chivanhu hamuna kunge matotarisa divi rakanaka, mabva mafunga n'anga chete. Asi kana wedre kuti chivanhu rinoshandiswa, it's a broad term rekuti rinobata zvakawanda. Chivanhu it's who we are. Tikati kutotyora muzura chivanhu, kumhoresa vanhu vakuru chivanhu is just the nzira yatinoshandisa kai. So imimi maitiro tomboti matsanangiro amabva maita chivanhu zvaita kunge zvimwe zvinhu kunge tisingabve kuvanhu vatema. Sai manje neumwe mutoo wamamusati manzwa nawo, hakuna chinonzi chivanhu pasi pezuva chinotevedzwa navanhu chisiri mubhaibheri. Ikoko kutyora muzura kwaunoita ikokoko inzira yekuremekedza. Iro bhaibheri rinototsanangura vanhu kuti kuremekedzana kunopfuudza umwari. Saka ava vanhu ava vakuru vedu vakatangira mase vaiverenga bhaibheri, asi vakuenda kuvanhu havaimbotaura kuti zvinhu izvi vazviwana mubhaibheri. Vaitanga kuisa mitemo yavo vachiti vanhu chedu zvakafanana nezvokupfugama. Zvino rega ndikuudze, vakuru vedu vaiverenga bhaibheri rabva kupi? Variwana kupi? vaiverenga bhaibheri ka iro rakanyorwa ka rakafemerwa rina richitaura, vaiverenga pachihwande nokuti dzadzisese nzvimbo dzai vavasingadi. Iwe ukaita president wenyika handi unoziva kuti une access kuenda kwese kwese wechiona zvinoitwa navamwe eka. Saka first hand information wanzi ndiwo washe. Nyaya dzese dzinezvisvikira pauri nezvinoitika nokufamba kwako kunotatamuka. Saka nokutsvagurudza kwako. Saka inini vanhu vanoti chivanhu, inini chandinotenda ndechekuti hakuna chivanhu chinoitwa navanhu chavasina kukopa mubhaibheri. Vaizotwisa semenzana sokuti mukadzi anonzi ane tsika anofanira kupfugamira kana achipa chikafu kumurume wake kana kuti kune vaenzi. Handizvere
asi ukarava bhaibheri munhu anofanira kupfugamirwa ndiMwari chete kwete umwe munhu. Saka nokumwe kutaura vaida ivo kuti vatyiwe nezvimwe zvinhu zvavasingafaniri kutyiwa nazvo. Sakondo zati argument dzenyu hadzingaperi. Chikamu chemibvunzo tine mafans eDrewmas Media vane mibvunzo, tine mafans enyu vane mibvunzo zvakare vanoda kunyanyoziva kuti Pastor Haisa ndiani. Naizvozvo chikamu chino chatasvika ndechekuti tichienda kumibvunzo iri kubva kumhuri yeZimbabwe. Hanzi naElvis Zano ari kuSouth Africa vabvunzei kuti hanzi neni ko mari dzevanhu dzavanobvisa kuchechi vanoisepi maposta and vanochengetawo nherera here? Mapasta anochengetawo nherera here? Mari ndokupindura inini zvandinoziva muchechi mangu muZayoja munobviswa mari zvechokwadi, asi mari dzacho dzinoshanda madevelopment echechi. Dzimwe muchechi mangu mune maministries akasiyana. Totone ministry yenherera, kune mari dzinotobviswa navanhu dzechichengeta nherera idzodzo. Muchechi medu mune ministry yechirikadzi, kune mari dzinobatsira vanhu vakadaro. Muchechi medu kune mari dzinobviswa madevelopment sepandiri papa kuwadzana apa, panobviswa mataisi, panobviswa zvakasiyana siyana zvinobetseredza kubhadhara kukanzuro, zvinobetseredza isusuwo tiri full time mubasa racho raMwari kuti tiwanewo chauviri zvechidaro. Saka ichokwadi mari dzinobviswa dzinochengeta nhererawo, dzimwe dzinoenda kuma-administrations akasiyana siyana, vanhu vachiitirwa zvakanaka. Saizvo ndanditori ukoko kwaMutare kwandandiriko, ndatodanwa futi vakatenga instrument yavo. Ndeiko kuchekenyedza vana vaMwari nevana vedu. Ndosvika ndoimba chechi yaMwari yokombererwa efara wasimuridzika pamweya, asi vanhu vabvisa mari idzo kutenga mainstruments iwayo. Tina Botho Mulambo ari kunyanga. Hanzizvo chii chakavatokonya kuridza musambo wembira vari muimbi wechitendero? Good. Ndandichida kuti ndizokupa mascriptures. Ndotodzoka kune imwe nyaya yambotaurwa kuti chivanhu maringe neBhaibheri mapisari 81 ukaiverenga inotsanangura kuti ridzirai ngoma Jehovha nembira nemutengeranwa nemakandira. Look here, mbira. Pandakatanga album yangu yokutanga Ucha Mfaro, vanhu vakatopikisa chiti ndakita zvemashavi, asi kwakona kuti mbira Mwari anoda kutoridzirwa mbira, asi vemashavi ava vakazvitora vakazvishandisa kuzvinhu zvavo. Ivo vachifanira kuridzira Mwari havo vachinja zvinhu. Unoona zviri munhu mbira ukarirava Bhaibheri kuna Psalms rinototaura kuti ngatiridzire Jehovha mbira nemakandira. Makandira unaowana kumasvingoko ndinawo mamwe andakagadzirirwa natsano wangu rinonzi gandira iroro. Nenyasha dzaMwari tichazokuratidzai gandira kuti chii. Saka tinomuridzira zvese zviridzwa zvese. Imwe scripture yandingakupai maKoronike vechipiri chapter 5 verse 13. Ravai munzwe ipapo vanogona kurava nezvekuimba izvi. Uda kubvunza here soko yamubvunzo yevanhu? Hanzi zvakaraendera mberi, hanzi semufundisi vari kuona sei musambo wechitendero wavako mazuva ano vachienzesa newavo wakare? Inini watisiyanei wamazuva ano, nokuti mazuva ano vanhu vakuimba zvinhu zvisina kunangana naMwari. Inini pachezvangu inini rumbo rwandinoti gospel song
rumbo runoimbwa nezvaMwari rune mashoko okwaMwari asiri mudzimu Mwari, noti hatisanganisi Mwari nemudzimu mukuimba kwedu. Zvikwambo chichi kana song yatodaro kwandiri haisiri gospel. Chinonzi gospel isong inotaura kambo kanotaura nezvaMwari. Mubanana unobereka mabanana handitika, mumengo unobereka mamengo. Inini wokwaMwari ndoimba nezvezvitokorochi, ndoimba pamusoro pezvikwambo. Ini ndine mweya waMwari mandiri. Zvatopesana izvo, saka zvatosiyana mazuva ano. Zvatosiyana, haisiri gospel iri kuridzwa nevana vedu, kutorashika. Hanzi pazviridzwa zvese zviriko pane chamunokwanisa kuridzawo here imi? Uyu wabvunza uyu. Ndinokwanisa keyboard, ndiyo yandinoshandisa kana ndichita composition yenzimbo, ndiyo yandinokwanisa chete keyboard. Tiri kuendera mberi nacho chirongwa another level. Hanzi namai kuda kwashe ndimoresereiwo Pastor Haisa mubvunzo kosei manyarara mazuva ano. Handimonona zvandataura zviya, handina kunyarara. Deno vachimboridzawo nzimbo dzangu idzi, Mwari dzandondipa kuti vatsvene vaMwari vaitirwo zvakanaka. Ndine inonzi pasi rino album nyowani, ndine inonzi machechi album nyowani, ndine inonzi mazuva yedzimwe nzimbo dzandaimba idzi vana El Shaddai. Vanhu vanofunga kuti handina kunyarara, asi hadzisiri kuridzwa kuti vanhu vanzwe kuti ndaane nyowani ndodiniwe. It's beyond my control. Asi dziripo zvadzo. Vaendera mberi vachiti muchiri kuita zvechifundisi here, uye kana muchiri kuita muri kuitira muri kupi? Nditori mufundisi kuchechi kwangu, nditori neregion kukuwadzana ndokwandiri. Ukatosvika ukangoti Pastor Haisa unobva wandiwana. Saka haiwa chifundisi ndirimo mundima ndechiita zvese. Uyu anonzi V ari muno muZimbabwe. Hanzi ndotura kunani iwo mutoro unorema, my favorite song. Anga asina hake mubvunzo. Aiwa, ndiye Mwari. Ndinotenda zvikuru nokuyemurawo mabasa atinoita kana zvichikubatsirai nokukusimbisa Mwari akukomborere. Ndicho chirongwa chatakuunzirai mhuri yeZimbabwe. Nhasi mufundisi vasangana negombwe. Munondizaka ndiri gombwe. Zvataurwa namufundisi mazvinzwa. Isusu hatite zveBhaibheri, tinoita zvefembo. Vongoma vanzwa zvavanga vachitaura. Ndo panoratidza kusiyana kwechikristo netsika dzedu dzechivanhu. Asi ndinovimba mufundisi vanobvuma kuti tese tiri vana vamwe chete vemhuri imwe chete, uyezve tese tinonamata Mwari musika vanhu, asi nzira dzekunamata ndidzo dzinosiyana. Sekuti musambo wesungura, dhanzo, gospel, asi yese ingori music. Dzese dzinonama dziri nziyo. Musakanganwa kakuziva kuti music iyi, nzimbo dzatinondoteerera dzese idzi dzine runziro dzakanaka nedzakaipa. Zvakuenderana kuti unoda dzipi. Nokuti kuimba ndiyo yandinoti antibiotic muupenyu hwemunhu, inogona kurapa munhu kana kuuraya munhu. Kuimba kune simba pasi rese. Saka ngatichenjere zvatinoteerera. Ini ndambomira soko pakutanga. Iye zvinezvi yanguva yekuti tinzwe kubva kuna Sokostina vachitimbira Jesu muri buwera. Hande chivabatsira henyu mufundisi. Ishe Jesu muri buwerangu, buwerangu. Oh, ndimi, Jesu muri buwerangu. Oh, muri bako rekuhwanda. Apa ndaida kuti vanhu vazive kuti Jesu ibako rokuhwanda. Ndo matinohwanda imomo. Tine kudzivirirwa kuya kwakuna Jobho kunotaurwa neBhaibheri kuti Jobho anga akakomberedzwa neruzhowa rwaJehovha. Asi mufundisi, ndisati ndaenda soko ndiri kumbira kubvunza mufundisi. Ndinoona machechi mazhinji, unoona vanhu 5
vanenge varipo, apo pane vanhu 10, apo pane 20, apo pane 50, apo pane 100, kusiyana kakwemanhamba. Asi vanhu 5 ivavo unoona vashandisa PA system ndeiko? Isu vamwe vanouya kuzonamatira mudzimba dzedu tiri busy tine zvatiri kuita mudzimba, toona vanhu muchishandisa PA system. PA system sezvandambotaura mubhaibheri, shoko raMwari zviridzwa zvinototaurwa nebhaibheri, tinofanira kuzvishandisa techiridzira Mwari, tichiita zvekuchechi. Ava kuwanda kwawo machechi ndopandakaimba rwumbo rwokuti kuwanda kwawo hakuna kuipa, chinokosha kupona kuti po. Wapona here zvawaenda kuchechi kwacho ikoko? Ndo zvinokosha. Inini ndiri concerned nepekuti sei vanhu vachida kushandisa public address system yevanhu 5 komukanyosogara henyu pasi mosheya shoko raMwari, hamunzwanani here? Tinonzwanana, ndofunga vanenge vachiitira kuti vanhu vazoti zvatanga ko kushambadza kwavanenge vachizviitawo, kushambadza kereke yavo iadvert. Ndiri mubvunzo yangu kuna pasta yakawandisa zvekuti tinoita kutotanga imwe program. Kodwa yebo yemuli yeZimbabwe iluhlelo akade silalo nithembali yakwazi ukuthi thina njenge-Drewmas media asenzi indaba zokuthi sigijimala lokhu kuphela, kodwa sibamba izindawo bazonke umhlaba wonke. Njengoba nalibona siliphi izindaba ezishiyeneyo, kungasenani ukuthi ngokwesintu yini, ngokwechechi yini. La njalo nje khathesi siyenza i-another level, bona sibuya labesungura, sibuya le-gospel, sibuya lezimdanso, ngoba Drewmas media ngeyomuntu wonke, ngeyelizwe lonke. Kune vamwe vaitofambisa makuhwa ekuti gombwa harinamati. Ndokuzivai. Muri Zimbabwe anga ari mafaro edu, ndovimba madzidza zvakawanda kubva kune zvatakurukura nhasi napasta Haisa. Nthemba lifundile okunengi, sifundile okunengi kulokade kukhulunywa. Nthemba abade belembuzo libuzile ngoba yikho silinika i-chance yokuthi nxa lile lokho elifuna ukubuza siyafaka egroupini phela ukuthi ibuzani imbuzo eliyifunayo. So nxa libuzile lasuthiseka lathi siyathaba njalo ngoba ngumhlabeleli welizwe lonke. Pastor Musani Maenda, one song yamunoda kudedicata kumhuri yeZimbabwe yamunoda kuvaimbira pari zvino? Kutenda kunouya nekunzwa, uchava zvaunoda kunzwa. Vaimbi woye, imbirai Jesu. Kutenda kunouya nekunzwa, uchava zvawatendera kunzwa, uchazvirarama. Ndo rumbo rwandosira vateereri vakatendera kunzwa zvenyoka. Vachaita senyoka. Mufundisi, mune basa guru. Izvozvi munofanira kutendeutsa soko Steve. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.